kwa tete mukadzi achitinga titorwe video tichiitana wotoziva kuti problem yasvika munoda kutorwa video kuti muzoita sei ukangoona tete musikana achiti let's pose for the camera tichikisana wotoziva kuti ndivava vatotanga ndo vedemoni vatanga wakanga waziva murume watochemberi usajaje munhu hunhu wemunhu nemakore kana kuti kunaka kwomunhu nemakore vamwe tiri ma60 years tinongotapira takadaro uri kunzwa here because aita 32 saka hauchi chaiwo huchi kuvarume vangani vamwe vakadzi vari kuchema nemhuri kudaiso murume akaenda nemunhu wecos vakadzi varongozara zvirwere and nothing like kuikondom kuratidza vhidhiyo vachida zvese asingatomboite kana kondom no baba vachisekerera chaizvo voenda kumba unoti mudzimai wangu ndinokuda orara naye it's bad kuurayisa munhu for nothing ndakakuudzai ndikati vamwe vanhu havana basa newe kuti uri kufila sei they are killers themselves havana basa kuti uri kunzwei uri kurwadziwa here vanofanirwa kuita sei havana kana basa nazvo they are people who don't care hanzi nagogo musaladi ndiri wahombe kwava pamwe ndiri muhombe I look old, handiti. Ko zvine basa here kuti ndiri muhombe kuna gogo musaradi. Ndakamboya ndikati ndiri mwana mudiki here. Ndakamboya ndichiti ndiri mwana. Inini chandinozikanwa nacho ndinogeza. Ndinogeza.